Masquera say Murray Zimbabwe, welcome to our channel. But not by now, since Tikamatima Nanikedu is Zimbabwe, Chingotikana Tanka Kokuyapanino channel. Please don't forget to subscribe. Kanachingwagara, Oga subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasita Vigirai now, yedzimwe nyaya dzakaitika muri Zimbabwe mzuva ranezuro apo kwanga kune politburo meeting yakachewa napresident Emmerson Dambudzo Mnangagwa apo vakawanda vachiintroducer vaSibanda vaValerio Sibanda muri Zimbabwe, retired army general, au vakaiswa politburo yesterday, vakaattenda his first politburo meeting muri Zimbabwe. Zvina kunge zvapera mushe mushure mekunge pane maevents ari kunzi akaitika during the weekend. Vatagwirei at a wedding vachiwenga didn't attend this wedding. Vachiwengawo vakabuda vachitaura nhau yezikaya iri kunzi inaunge yagariwa meeting. Vakabuda vachitaurawo nyaya yekuti whoever ari kuda kuendesa nyika kusiriko pachatanga hondo. Nyaya dzese dziri kunzi dzanga dzisati dzambogarirwa meeting, but nezuro this meeting iri kunzi yakazoitwa ende zvokunzi mamiriro azvo zvakaita pane environment yanga iri tense. Ndofunga muri kuona mapictures ayo arapo ari kuratidza kuti aiwa kwanga kusina kumbira mushe nezuro. It was serious business. The news works yakabudawo ichitaura iyo ichiti panga pasina kumbira mushe, since you can see nebody language yevarume vari apo vakabudawo on their X handle vachitaura vachiti kinetic experts say body language sometimes carries far more messaging and weight than spoken words, especially when communicating emotions, attitudes, and true intentions. Behavioral analysis say body language often speaks louder than words, conveying raw emotions, true intentions, and subconscious reactions. When our words contradict our physical cues or posture, our brains naturally prioritize non-verbal communication to decipher the real message. What is the body language of these top ZANU-PF leaders during yesterday's Politburo meeting? Tell us. Tofunga Murunguona Varumao, that was General Constantino Chiwenga, Navarugeje, na Kembo Muhadi. It was serious business muri Zimbabwe. Tikaze kuti munoona sei nawe tudzeo zvamunofunga comment section. But the problem with people is that they want to make it as if, oh, let me say this, they want to look for a justification. Because the moment you become someone who feels that this thing that is being discussed is can I say no baya, and it pricks your cash. You start to think about it to say, okay, since it pricks my flesh, what is the next thing that I have to do is to defend. So you find someone wants to defend the position, which may be good, because we don't have to say the things as if we are all thinking this in the same way. Remember, they are defenders. There are those who are not defenders, who are seeking reality, who are seeking a free and enabling Zimbabwe that is going to open doors for everyone to dream the way how one wants to dream, like one wants to do 1, 2, 3. It's that Zimbabwe that is us we are seeking for, right? And when these audios are coming out to the public, I think in one way or the other, they are confirming things that we already know, and some of the things that we have already discussed, to say CAB3 is being done for Tagwirei because he will be the Sarapavana and the like, because we all know what is happening, and maybe some of the reasons why someone sneaked out of the country, it was because they don't want people to actually know the let me say the status of the old person in the state house who has reached his twilight zone or twilight age. So at some point we all have to agree to say, guys, as far as things are concerned,
we need to look at things as they are, whether they are being said in an audio or not, because 83 years ma 83 years mazhinji kana vanga vasingadyi miti handiti kana kuti mitombo. Inini I am not here to sugarcoat anybody. Kana vanga vasingadyi miti nemutombo, unotoona kuti bhodhi dzavo vamwe dzasakara, handiti ka vakutoti vachifamba vakuzvinaisira. I think you know what I'm talking about. Vakuzviisira mvura vari vega. Ukavatesa futi chiso chauna ganda chairo rauna kana nanikire nhunzi kama inonzi kuti mapasana. Tasvika panguva iyoyo, what we all expect is kuti kunonzi kushaurwa, whether you like it or you don't like it, uchangozosiyawo nyika, kunyange wanga uchifunga kuti zvose zvinofanira kufa nazvo, uchafa nyika yacho ukaisiya. Waisiya, vanosara vachirwa, vanosara vachipondwa kana vachirohwa, because vamwe vaipenda zvakaipa. Handiti right now neexample yaSister Linda vakatisiya, may her soul rest in peace. Handitika tiri kutotaura the same thing kuti aiwa nyika yose tichaisiya, whether unoda kufa uri chigananda unoda kufa usiri chigananda, nyika iyi tichaisiya whether you like it or not. Handitika painosara isusu vasina kutoshandira pfuma yacho dzamuri kutoshandira dzacho igoten dzacho dzamuri kufunga kuti you can protect them to what extent. That's why you are lobbying for CAB3. Ayo maisiya, and maisiya tiri kuziva kuti there are some people right now who are fronting themselves kuti ashamwarika panofa mudhara inini kana kuti panofa chief nangire chief Gananda inde ndichitori pamukova ndakabata bhurumu ndichitsvaira, uyu unoti nde ndakabata guchu remitombo, uyu nde ndakabatawo mabhodhoro enhanikire eminamato. Handitika zvinhu zvinoitika, asi chokwadi chatofanira kuudzana ndochokuti ZANU-PF kubva zvayakazvarwa kusvika pairi nhasi, handiti nokuti vari kushandisa zita rinonzi ZANU-PF. Yes, of course, to answer one of the questions that you asked Mukwasha, kuti sei manje pava nechimwe chigurupu chinoda kuzviita this and that, ndo zvavari kuda, because vanoziva kuti they will never stand for an election and win. So the only best way that they can do is to use or to abuse actually the current Chief Chananda, who is the kuti uripo isusu tichidi tichiomora tichipfura mari dzacho, but kuti some things maministers achauya kumuchato, maministers haana kuenda here kumuchato, ende vachiinda havana kuinda nemaordinary suits. That is something that if you want to see this, go back to mapictures epachatoona kuti kune vanga vachitori nemasutu anotova nechizimbabwean bread apa, chinoratidza kuti they were taking it as if it's an official nanikireka, it's an official wedding. And while we all know kuti it was not an official wedding of which yaorganizwa negovernment, aiwa yanga isina kuorganizwa negovernment, so it was not necessary for someone to bring suit nechido unless iriyo yoga yeunayo mumba. But I know kuti sembavha mune muchida kuti muclean manames, munoenda kana masutu matsva asina kumbodi asina kupfekwa, emune makatotengera muchato, kana kuti mune makatoti aiwa imi isusu sevanhu vegovernment chitipai kama-allowances okundotenga masutu matsva. Nditi zvinhu zvinoitika, we all know kuti even kumacompanies chaiko kana zviya zvakaita inonzi annual conference yomuno celebrate and the like, kana company iri company svini nomusoro inotokutengai masutu sekuti guys regai tikutengerei masutu mozuya makapfeka musi wakati wakati. Zvinhu zvinoitika, but ndiri kungotaura hangu somunhu, musazondita koti otherwise. Ndiri kungotaura hangu somunhu ngoteerera audio, handina hangu
prescription yandokupa musavarwere ingotaura saka musazoda ku kuti ndingachitaura zvakati saka aiwa musarinenera ndisinganenerwi nadzo. Right. Ini ndiri ngokuudza ai zvandiri kuona kuti Zvamuri kuona. pamwe dzinokwadi kutoti munombosana kuti munhu anoda ngati describe zvinhu izvi, munhu anoda credibility, especially if you lack legitimacy, munhu anoda credibility akaunganidza vanhu is so proud. Kana vakamboita amene vakaita literature ma-analysis akanakaya okuita ma-political analyst, ndandisi political analyst, ndiringotaura somunhu. Right. Saka tinofanira kuziva izvozvo kuti izvozvi munhu asiri president ukamuti president iye achiaspire kuva president unofanira zvingaiti kuti ndarecognizwa. Saka ngatigare tichiziva kuti chiri kunogona kutaurwa apa chinotori chokwadi kuti baba vari kutoti izvozvizvi uyu kana vari kuda kutoita the process yokuti uyu wachembera uyu nyama dzaoma idzi nerunda rwaoma kana kuti nhanhire tsinga dzaoma kana tsinga dzisingazafambisi ropa ngaachitofa ndisare ndakatochibata kuti dzvi, nokuti ndini ndine minda, handiti ndinolida land committee as a chairperson. And the other well to confirm this, last year makamunzwa achibuda achitaura kuti aiwa hanzi kwai operation chii tineta neGDP yakati aiwa tinoda kuti agriculture this and that, vamwe vakatotituka panapa vachiti zanzi kwa unomboziva here land asset aiwa house is asset vachida kupusisa vanhu. Handiti tikatotukwa there was a lady yandaitongora ndichitukwa ndichizama tinozori kutaura hazvisiri izvo yanzi this and that. Saka ngatisakanganwai kwatakabva tiri kuenda tikaziva izvozvo tikagona kusvika tikamake opsis out of all the events, we can be able to do this. Where are we going? Because what is that Ziambi munhu asinambowina election, munangabva chaiye munhu asinambowina election anisakakuiswa nezeki ichimunyepera kuti wawina kuti chi isaroga kana usazorerwa kuchita semakanditengesa. Handiti kana natangwire wacho unotozviziva kuti akabira election kana nechidhanana chinomudya chidhanana chaicho chaicho chinomudya. Saka iyi nyaya iri kutaurwa inogona kuva yechokwadi because isiri kuziva vanhu vedu kuti vanhu vedu vatinava they cannot stand any election. The only election that they can stand maybe ndeyokuproposa vakadzi mudzimba dzavo vachidiwe kuda vachindokandisa mani vandoproposa musikana unotonyengaiko muchiita dhorho kuti iye unobva kunotamburwa iye unobva kunotamburwa mozinga musikana umwe handifungi nokudirira akakangoenda kanokaniso akapusha mani ndoziva kuti vamwe vanodi vanoti unoziva ndatiwa. Saka saka ndo zvinogona kuitika mubasha ndisati ndavhara rega ndikumbosa mubasha I think ingopinda sipo yanga ichidzingirirwa ichibva kumafuro